Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audiobooks patiri kupfuurira mberi nekuverenga Bhaibheri Shoko raMwari. Genesi chapter 5 verse 1 Ndirori bhuku ramarudzi aAdhamu. Musi waakasika munhu, Mwari wakamuita nomufananidzo waMwari. Wakavasika murume nomukadzi, akavaropafadza, akavatumidza zita rinonzi munhu, musi wavakasikwa. Adhamu wakagara makore ane 130, akabereka mwanakomana wakafanana naye, wakamutodza, akamutumidza zita rinonzi Seti. Mazuva aAdhamu shure kwekuberekwa kwaSeti akanga ari makore ana 600. Akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose eupenyu hwaAdhamu akanga ari makore ana 830. Akafa. Seti wakagara makore ane 105 akabereka Inoshi. Seti akagara makore ana 707 shure kwekuberekwa kwaEnoshi, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aSeti akanga ari makore ane 812, akafa. Inoshi wakagara makore 80, akabereka Kenani. Shure kwekuberekwa kwaKenani, Inoshi akagara makore ana 715, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aEnoshi akanga ari makore ana 805, akafa. Kenani wakagara makore 70, akabereka Maharareri. Shure kwekuberekwa kwaMaharareri, Kenani wakagara makore ane 640, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aKenani akanga ari makore ana 810, akafa. Maharareri wakagara makore 65, akabereka Jaredhi. Shure kwekuberekwa kwaJaredhi, Maharareri akagara makore ana 630, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aMaharareri akanga ari makore ana 785, akafa. Jaredhi wakagara makore ane 162, akabereka Inoki. Shure kwekuberekwa kwaEnoki, Jaredhi akagara makore ane 600, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aJaredhi akanga ari makore ana 862, akafa. Inoki wakagara makore 65, akabereka Metusera. Shure kwekuberekwa kwaMetusera, Inoki wakafamba naMwari makore ana 300, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aEnoki akanga ari makore ana 365. Enoki akafamba naMwari akasazovapo, nokuti Mwari wakamutora. Metusera wakagara makore ane 177, akabereka Rameki. Shure kwekuberekwa kwaRameki, Metusera akagara makore ana 762, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aMetusera akanga ari makore ana 867, akafa. Rameki wakagara makore ane 162, akabereka mwanakomana. Akamutumidza zita rinonzi Noa, achiti, Uyu achativaraidza pabasa redu napakutambudzika kwamaoko edu, zvinobva panyika yakatukwa naJehovha. Shure kwekuberekwa kwaNoa, Rameki akagara makore ana 585, akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aRameki akanga ari makore ana 797, akafa. Noa wakanga ana makore ane 500, Noa akabereka Shemu, naHamu, naJafeti. Ropafadzwai neshoko raMwari.